Hi guys, welcome to our channel TFA Faz TV. We're back again with the latest gossip. Nyazi rikupisa tavane guwa rikupisa. Baba Harare vanyora pa Facebook pavo vakati kwedu ku Zimbabwe kune maporofita enhema. Passion Java na vakati Pedzisa kana waona video. Asi vanhu vatora zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munawo yakati musiyano wako na Java ndewe kuti baba Harare mukataura munotonzwa kuti paita zvemurume ataura manje Java ungati ndimbuya vari kutaura ngano mumwe munakati ndimadungwe mumwe munakauya akati pano taura munhu nengo chane zvinosiyana ngo chane haina chiremerera inosemesa mumwe munakati weduwe madungwe munozomuisawo pamalisti rema psycho apa kuti anopindawo here apa madungwe anotopenga musamuise pamaprofeti isaiko mumwe munakauya futi akati and unotoona munhu akadero ane mafollowers hobo Java anotoda shamu ine munya mumwe munadedzera kudara mumwe munakauya futi akati madungwe muprofita here kana kuti mupengo mumwe munakauya futi akati ko uya weku wokuitisa mai vaya dodo muchechi anonzani mumwe munakauya akati hanzi namadungwe ndakaita contribution kuti Messi atore World Cup anotoita interview zvakadaro naivo vanoda kumamiswa vanhu vanoitisa madungwe interview achitaura zvinhu zvisina kunaka zvinhu zvakadhakwa kudai vamwe vakati Java ndewe nhema madungwe ndewe nhema magaya ndewe nhema makandiwa ndewe nhema mumwe wakati neuya wekuti France ichahwina vaprofita venhema chaivo Passion Java anochengetwa nemukadzi haasi muprofita mumwe akauya akati baba Harare havasisina automatic heaven entry zvinotaurwa namadungwe mumwe akati street father pamatoisa Passion Java pakategori yemaprofiti matoreva nhema dai mati comedian mumwe munhu akauya akati muprofita anombo noita nyaya namwari ndimadungwe denga acha gogla rake ega mumwe munhu akati Freddy vane nhema kuchinja mvura kuita mafuta kudai vakachinja vanhu vezanupf kuita kamba nyika isimukire mumwe munhu akauya akati naselo wekudyisa vanhu pabhora achiti France will win mumwe akauya akati bifu rako na Java ndaona risina kupera mushe gore rino saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho so thank you guys don't forget to subscribe and to like our videos I'm out.